apo akamboedza kuti munge muchitaurana right. Kuna vakateerera pane chino chirongwa, kana muchikwanisa endai pafacebook page redu reStar FM, kana kuti muenda pafacebook page rangu rakanzi tilda star fm, TILDER tilda star fm, kana kuti star fm page redu. Munokwanisa kuti munge muchiona zvatiri kutaura nezvazvo pano. Saka imi pamakazotanga kuti makuda kutaura nemunhu wamatorera musikana wake, chii chachaitika? Mama saka nedambudziko rei? Chakaitika ndechekuti inini ndakaona ndaita mazamu pamuviri wangu. Saka kana muchiti makaona maita mazamu muri kuti chimi? Ndakaita kunge semukadzi mazamu. Kutanga kumera mazamu? Kumera mazamu. Akatanga sei? Akatanga mushure mekunge pane zvamainzwa, makanzwa kuswinyiwa here? Chii chakaitika? Ndakanzwa kuswinyiwa, saka ndaingoti maybe pamwe zvichapera hazvo zvichapera, asi nekufamba kwenguva ndakangoona dambudziko racho rakungoramba richingokura richienderera mberi. Saka right, toziva pane vakatarisa izvozvi pafacebook page redu. Unogona kuti vhurawo sheti yenyu kuti vanhu vanyatsoona kuti zvatinotaura nezvazvo pano paStar FM hadzisi nyaya dzengano, hadzisi nyaya dzekunyepa, hadzisi nyaya dzepafoni. Munokwanisa kuti muvhure tinyatsoona kuti zvamuri kutaura chokwadi here. Vhura yenyu sheti yenyu tione. Munokwanisa kuenda page redu reStar FM, pamunokwanisa kuona live zvese zviri kuitika. Baba vari kutaura ivo kuti vakatanga kumera mazamu. Ona chiringa valaike. Right, kune vanga vasati vaita like page redu, endai Facebook page reStar FM, mongoita like that page, endai mongonoita like that page. Ndofunga munokwanisa kuona baba watiri kutaura nezvavo zvechokwadi. Mazamu ekuti mwana anogona kuti uyamwa mukaka. Saka mati pakangotanga kuswinya. Zvakangotanga nekuswinya. Mazamu ubva atanga kubuda. Ndobva atanga kubuda. Sei makafungidzira kuti pamwe mukomana uyu anogona kunga ane chekuita nezviri kuitika kwamuri? Chakaitika ndechekuti pane mumwe muprofita wandakasangana naye ndiye akandipawo tsanangudzo idzodzi dzekuti chii? Dzekuti nhai shamwari, hauna umwe wawakatorerawo here musikana? Saka ndobva ndati ndakamubvunza kudamburo tsika ndobva nditi taura chokwadi. Ndobva ndazomutaura kuti pane mumwe mukomana wandakatsarawo mukomana wandakatorera musikana. Saka musikana makamuudza here, makamuratidza here musikana kuti wona zviri kuitika pano? Musikana handina kunge ndamutaurira pakutanga. Akazozviraiza kuti ndo zvandiri. Apa mairamba muchimuona? Ndairamba ndichitomuona nguva nenguva. Akazviona sei paakada kubata munhu anzwe pane mazamu? Hongu. Ndobva aita sei? Ndobva ashamisikaona ndochiichochi. Saka makaexplaina muchiti chii? Ndakangomuto zvakatanga kubva pandakatanga kudanana newe. Tinoda kungotenda vese vari kutumira mamessages pafacebook page redu. Ndofunga muri kunyatsoona right. Mbomirei mukasha vamwe vari kutaiwa tisi kunyatsoona, toda kunyatsoonесesa, nyatsovhura isheti yenyu. Sekutaura kwataita kuti pano paStar FM tinotaura nyaya dzinobatika, tinotaura nyaya dzinooneka, tiri kutaura nyaya dzinoitika. Saka makazoenda unotaura nemukomana? Yes, ndakazoenda kunotaura nemukomana. Ndobva ati chii? Mukomana uyu
akataurawo zvaakataura akambinga kuda kumboramba apa ndachida kumupawo riregerero kuti no shamwari ndakamukanganisira saka akangoti ano tozongoona yekutamba tazonotaita sei alright chirege timudaidza adzoke mustudio tinzwe kuti ari kumbonyanyoda kuti muite sei nezvamurizvo kove ukama hama dzenyu vari kuziva here kuti ndo zviripo ndo zviri kuitika hama dziri kuziva here veukama pari zvino hapana vari kuzviziva nokuti ndakatya kuvataurira kuti ndo zvazviri saka hapana ari kuziva chii hapana ari kuzviziva right shamwari mafuta wakazvizora papazamu ako akabva aita kuti munhurume amere mazamu saka uruda kuti azodini uda kuti zvizoguma nei uchazomuregerera kana zvaita sei inini pangu ndakatopedza nekuti alright makamboonana makambotaurirana ndoziva hangu kuti kuya kwamaita panapa pane kuvharavhara kwandakuita hamuna kuziva kuti mese muri kuya pano makambotaurirana here imi pakutanga asati atomboita zvaakaita izvi aiwa ndiri kureva after zvadai handiti kuzondimudirect kuna sekuru bhanda wacho wakatozomuendesa ikoko wokureva kuti wakumunzwira tsitsi dzapo but vanozosotana wegana kule right nekuti inini pangu zvandaida zvakaita ndofunga yakazviona kuti mukadzi wemunhu kana munhu akati mukadzi wangu mukadzi wemunhu abatwe ndizvokusiya saka mukadzi wemuchiri mese ndakainvesta kapa mukadzi saka usi kumuramba aiwa ndirambe saka mukadzi ari kuziya here kuti ndozviri kuitika izvino zvaakuzviziva ari kuti chii anogoti chino ndakamuudza kuti handichaonawo kuti ndikaite seoni zvamuri kuita izvi iye airamba saka chokwadi chakazobuda pachena nai mukwasha John hamuna kuripiswa sofa kuuya kwandaita ndauya kuti nditaurirane naye kuti ndinzwe kuti zvingaite sei kuti zvipere izvozvi saka ndoita sei kuti zvipere alright iye uyu haana kukanganisira ana sekuru kwawakamudirect akakanganisira iwewe saka iwewe kumudirecta kwawakaita kuna sekuru kureva kuti kwauri zvatopera hapana zvatongopera zvakadaro hapana zvauchataura naye tinge takuzoona ndamboenda unogaya ndakarara ndamboenda unofunga ndakarara futi ndingaite sei nezvozvo hakuna chinhu chinorwadza tete kuti unoinvesta uchifunga kuti munhu weupenyu kozoya mumwe gura ake kungotsabvura niyo chaiinzwa munhu wemurume uri kuona apa ane zamu rekuti kana mwana anotoyamwa mukaka hausi kumunzwira tsitsi tsitsi dzapo nekuti dai naisamunzwira tsitsi ndisina kumbomudirect ndaingoti achingoirosaka wakazomutaura chiendawo kwandakaenda ndokwandakagadzira kuti zvichasunungurwa saka ikweyo ndokune medzi dzacho dzese saka musikana haasi kutya ndezvekwakezvo saka aripedza rini chikoro akapedza form 6 guru rakapera saka uri kunoroora rini ndaifanira kuti ndakatenda muna April but panini futi handisati ndanyatsogadzikana nezvaitika zvacho saka ndosaka ndakamboti mire asi ucharoorako hani ndataura ndakainvesta here aiwa ka iwe wakuroorera kuti wakainvesta here kana kuroorera kuti unoda munhu kumuda ndaimuda iko zvina uchamuda kachiripo kakumuda asi hauchamutrust trust yapera saka iye akati sorry akosori akabvuma akareurura akazobvuma ake audzwa nawe kuti ona zvandava akati hazvishuwa munhu ndanga ndakudana naye ndakati
vateereri kuna vanokwanisa kuti vanga vachifona muchitaurwa naKennedy pamwe chete kana John vari pafacebook page redu ndofunga mazvionera nguva dzedu dziri pana 20 minutes to 10 munotibata pa 0772162651 kana kuti 071441 era zvinoshamisa zvinotyisa uye nezvinoda kufumurwa regai tinzwe pano. Alo Pastor FM 0772162651 yei vantu anzake mbono kunje ulo babake lapha ngithi hamba uye like iFacebook page yethu Star FM uzabona ubaba osephumeke amabele. Lokhu kwenzakala ngomva kokubana ethethe intombi yomunye ujaha owahamba kubo siyazi wayenza akwenzayo ubaba lo nanku wagcina la esephumeke amabele. Hello Pastor FM. Yebo makadi yenyu. Esithe makadi ko. Ndiri pangu muri seya maidzikisa volume radio yenyu ndokumbura mudzime radio yenyu. Alright, ndazvina ndachikumbira kutaura navo bavo wakati wakaitisa umazamu avo. Vari pano taura yenyu vari kuzvinzwa. Baba makadi zvenyu. Tiripo makadi yenyu. Baba ndinokumbira waregerere muringa wani wari kubvuma mhosva yechiro mukadzi akanatadza anoregererwa mwani moti wachazvibvukurodza zvei. Muri kureva vakaita kuti munhu amere mazamu. Alright, vari kutaura nemi baba hanzi please sorry. Yeah. Ndingaaccept hangu zvino zvindiri mustudio muno but ndati chazoti ndanorara ndinyatsogaya. Mukadzi chero isusu Mwari tinotowatadzira zvinhu zvakakura asi vanotipinzira tsitsi vachitiregerera chokwadi taura yamai. Yeah, ndazvinzwa. Ndatenga zvangu maita. Alright, baita yenyu mama. Hello Pastor FM. Hello. Yebo makadi yenyu. Mbedu makadi. Tiripo murudo kutaura nevakwasha wangu vari muno mavo. Ya ndandida kutaura neava vakakonzeresa kutaura nerima. Vari pano taura ino. Makadi komukoma. Tiri nani makadi yenyu? Tiri kwedu mukoma taikumbirisa nemweya waMwari. Ngozvifungo kuti zviri pamuri zvinorwadza sei zvinhu zvakadaro izvi. Ndokumbira Mwari Mungu waregerero. Asi handi munoziva yenyu chinhu chinorwadza. Ya chinhu chinorwadza asi kuregerera chinhu chakangonakawo pamberi paMwari. Alright. Unoenda kuchechi here shamwari? Unonamata? Okay. Bhaibheri unoverenga? Yeah, ndambokubvunzewo ipapo. Alright, aiwa ibvumira akonifunza. Right, mukwasha makambokumbira ruregerero here? Ndakazokumbirira ruregerero ndaona mamera mazamu. Ndaita dambudziko iroro hongu. Alright, mirai timbotora mafoni. Hello Pastor FM. Hello Pastor FM. Yebo makadi yenyu. Ndipo makadi yenyu. Tiripo yedu. Ndinokumbira kutaura navavo vakakonzera kuti vaite mazamu aya. Vari pano taura yenyu vari kunzwa. Halo baba. Ndokukumbira umwe nemwoyo munyoro zvinowanikwa pano pasi. Alright, ndazvinzwa. Alright. Regai tinzwa mwari pano zvakare. Hello Pastor FM. Hello Pastor FM. Hello Pastor FM. Hello Pastor. Yebo maswera sei? Maswera sei studa. Taswera yedu. Ndikumbira kutaura nababa vakakonzeresa kuti vamere mazamu ama babawo. Vari pano. Izwa munhu waMwari. Izvi zvakaitika zvakatoitika izvi. Kana iwe uri muchenjeri zvako ka dai wataura zvako nouya akupa zvako mari yako yakapedza zvichakira kuchikoro uye womusunungura zvako musikana womusiya wandorwando wako nokuti nyangwe pakati pekuroorana muchanzwisisana apa kana idzo hama dzemukadzi hadzitambo kunzwisisa utaura ko nemukomana wekupa zvako mari yako yakashandisa musikana wosiyana naye mukomana womusunungura ndosaka ndati ndichaiti ndarara ndonyatsogaya aiwaita sekudaro mwana wamai nekuti chandiri kuda kugaya ndichocho chokuti mari yangu idzoke bheki ngopiwa hako mari wosunungura musikana uyu mukomana
saka pawakaitiswa zvinhu zvazvine mhiko here hapana mhiko wakangozora mafuta wangozora uyu akukanganisira bva amera mazamu vateereri ndo zvatange tinazvo nhasi no muchirongwa chedu zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa uye nezvinoda kufumurwa mukwasha matimi makamboedza kukumbira ruregerero mushure mekunge paitika dambudziko iri alright iko zvino yari apawe vanhu vese vakatirira vachizvinzwa munoda kuti chi shoko renyu rekupedzisira shoko rangu rekupedzisira muri kutaura naiwe okay shamwari ndinokumbira ruregerero pane zvandakakuitira iwe ari kutaura newe uzotarisa pasai alright tozotaura shamwari ndonguva chekutotaura vanhu vese vachizvinzwa vakateerera ndinokumbirawo kuti undiregerere kukuregerera ndazvinzwa ndichakuregerera hangu handiti kana ininiwo usazofungidzira kuti pamwe ndichiri kuenderera mberi nemusikana wako izvo zvakwaurezvo pakaipa. This is Tilda.